Bentley. Clean man me name, yo, MG, Mr. Kiri Kiri. Listen to this, Mr. Krite General. Zvinorodza sei kunzi mwana wepambi chere uchiziva kuti mai imomo ndiwanoita ugute udye ukure upfeke zvimwe yakasiwa iri mimba basa rikaramba kutamba mumoyo mau zvinovarwadza ndizvo zvandipa kushaura kuti upenyu aiwa upenyu yakasiwa iri yakasheshe chongwera hengu upenyu mamunya upenyu iri kuriritira yakasheshe kuriritira niyo izina vananosapota unzenza wama vanoswera vakazara mumastri ndinosimbisa ese masimu madha nebasa ravari kubata hamuna kumbofunga kuuraya asi mukuchengeta muri zvakanaka upenyu aiwa upenyu yakasiwa iri yakasheshe chongwera hengu upenyu mamunya upenyu iri kuriritira yakasheshe kuriritira niyo izina chongwe zvinorodza sekunzi mwana wepambi chere uchiziva kuti mai imomo tiwanoita ugute udye ukure upfeke zvimwe yakasiwa iri mimba basa rikaramba kutamba mumoyo mau zvinovarwadza ndizvo zvandipa kushaura kuti upenyu aiwa upenyu yakasiwa iri yakasheshe chongwera hengu upenyu mamunya upenyu iri kuriritira yakasheshe kuriritira niyo izina chongwe vananosapota unzenza wama vanoswera vakazara mumastri ndinosimbisa ese masimu madha nebasa ravari kubata hamuna kumbofunga kuuraya asi mukuchengeta muri zvakanaka upenyu aiwa upenyu yakasiwa iri yakasheshe chongwera hengu